Muri Zimbabwe tisatatanga chirongwa chezuva ranhasi ndoda kukuzivisaika kuti taakupa veruzhinji platform yekuisaka zvichemo zvenyu zvamunenge muchida kubatsirwa nazvo zviziso muchitsvaga hama neshamwari dzamusingazive kuti dziripi. Tiri kukupai mukana uno, munogona kutitumira voice note nepicture yenyu muchitaura munhu wamuri kutsvaga. Toziva kuti toda kukusanganisaika hama neshamwari dzaane nguva dzisingaonani. Ndine problem yegrowth. Ndakatonga 2004. Ndakaitwa maoperation 5 kugara under hospital mission. Apa chadzoka yekupedzisira operation ndikaita 2021. Apa chadzoka chakundibloka mino nehuro, mino dzese dzadzabloka. Asi ndakabatsirwa nasekuru Nzou vachindipa fodya yebute kusvika chinhu chiya chaora chachiri mumino nechanga chiri pauri kusvika chese chakatanga kudimbuka piece by piece chichibuda. So far ndikutwa kufara chinhu chiya handisisina. Ndamunhu wagona kutaura nasisagona kutaura. Ndaitaurira mumino asi apa ndakugona kutaura. Saka ndikunzwa kufara. Chechi2 chacho mai vangu vakasangana nababa vangu 1997. Vasangana nababa vangu vakasangana kwaChibondo. Ndobva mama wangu 1997 ndobva watakura ntombo yangu. Ndobva ndaberekwa 1998 musi wa1 January. Saka ndikutsvagawo baba vangu vainzi William Kampala kana variko, because pamhepo yakadedzwa yakataura kuti dambudziko rine mwana yora hatirizive kuti rakabva kupi nekuti mwana wedu akaberekwa asina. Saka mhepo yakabva yaungozi chiita kuti mwana apore. Zveshuwawo ndoda kupupura ndakabva ndapora. Problem yandandinayo handisisina. Saka kana variko baba vangu vari kuZambia, munhu wekune imwe mhuri yavo, kana variko ndokumbirawo vanditsvagewo. Mai vangu vainzi Edith Berejeni wekumandarweni, asi kumusha kwavo kuri kuchesa. Ndaikumbirawo kana variko vanhu vavo vanditsvagewo panhamba dzandichazopa ndive ndiriko. Baba vangu vakanzi vakauya nasekuru vavo vari kuChinhoi. Kana variko sekuru ivavo vanditsvagewo ndiwanewo kuenda kune hama dzangu kuZambia. Taurako namba dzako? 078 77 47 279. Dzokora zvakare 078 77 47 279. Tadzidza zvakawanda mabasa renyu iri Drewmas Media rambai makada. Muupenyu tinosangana matambudziko akasiyana siyana. Vamwe vanotorasikirwa neupenyu chaiko, vamwe kutorwa nenjungu nenyaya yekuti vanenge vasingazive vanga vabatsira. Batai Andrew neshamba akupei vangakwanisa kukubatsirai. Vadikani vedu varara maiona here Drewmas Media ine dzidziso murono reupenyu. Mamuona here Andrew neshamba ane dzidziso murono reupenyu.
moroi ruzhinji woye, nhasi rarimwe zuva. Nhau dzatinosangana nadzo mufunge, dzimwe dzacho dzinotosekesa, dzimwe dzigosuwisa, dzimwe dzinochemesa, dzimwe ndakazoona vave kurumwa dama uyo vanhu vakataura kuti amatunzira comedy nhasi dzinosekesa. Asi nhau yatinayo nhasi uno inhau inorwadza zvikuru, inhau isingasekese, asi katada kuti mhuri yeZimbabwe pindirai pakadai. So ndinokuzivai muine moyo une rudo, ndinokuzivai muri vanhu vanoregerera kana paine panenge pakakanganiswa. Naizvozvoka ndo nhau yatinayo kuti mubatsire mhuri yandinoda kuti musangane nayo. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese tinokurudzirai kusubscribe kuDrewmas Media. Drewmas Media, taking you to another level. Moroi mhuri yeZimbabwe. Ndinoitwa Elizabeth Ndoro. Ndogara kuGuruve, Simira Nyuteri. Ndaya ndine nyaya yangu novanin'ina wangu andinawo panapa. Nyaya yedu yakamira yakadai so. Munin'ina wangu arapo akanomitiswa nababa. Ini ndandiri kumusha kwanamai ndokwandakakurira. Takasiyanawo namai asi baba mumwe chete. Akanoita mwana nababa gore rapera, mwana ane 11 months izvezvi. Baba vari kujeri. Ndovatanga kugara nabamunini. Chigara nabamunini ini ndakazoya kumba kumusha 2019. Ndichinzi tikuenda kuvakira guva ramama kuitwa nyaradzo. Baba ndobva wandiramidza kuzodzokera kubasa kwandaishanda kuinyanga. Zvadaro uyu munhu ari pamberi anonzi Bevan akamitiswa futi nabamunini, munin'ina wababa. Munin'ina wababa wacho ndobva vatiza. Inini pese apa ndasingazive. Ndikatozozivawo nyaya last week kuti ane pamwe hanzi abatwa gore rapera. Simataurira amezvita iyi. Ndo nyaya yatinayo. Kuya kwati tapanapa nhasi tati tichitsvaga kumabasa, tata kuenda kunyanga tichitsvaga basa pamba pekuchengeta kuti one pekugara. Saka tichikumbirawo rubatsiro seni ndachida hangu kuenda chero basa ndobva ndaendawo chikoro. Ndozvandandichida ndinyorera hangu zvandakafera. Wakagumira muchii? Akagumira form 4. Wakabuda nemasubjects mangani? Ndakabuda ne4. Alright. Takuchuya kwauri mwanasikana. Titsananguriro chii chakaitika? Nyasotitsanangurira nhau yako yese kuitira kuti vana vanzwa vanokwanisa kubatikana nenhau yako vakubatsira. Ini ndoitwa Airini Ndoro. Tichigara kuGuruve ikoko. Funga pamba sina kugarisika kangoita nekuti ndaigara na step mother. Mai wangu ndongonzi ndaingonzi mai wangu wakapenga wachibva wangoendawo kumushoko kuMozambique. So handitoziva hama dzavo kuti dziri papi. Saka ndaingogara kumba kwababa ndichichengetwa namai nini. Kusvika wazondibata zvichibva zvazivikanwa nekuchikoro ndikazobatsirwa nevesocial welfare pakutenga preparation kusvika ndazobatsirwa mwana ndadzoka ivo vasungu kuzosvikira tazosangana nedambudziko rinauri. Asi chikumbiro changu ndechekuti ini ndikwanise kubatsirikana nepekugara ndowanirwa zvekuita. Kuchikoro hangu handazopedza, ndagumira grade 7 term 2 handazonyorera hangu, asi ndinogona mabasa emaoko. Saka kutaura kuno baba wako vari mujeri? Hongu. Vakapuwa makore mangani? Vanzi 15. 15 years. Vakaenda rini? Pane 6 months. Ndimai manje? Hongu. Asi vakambenga vachishayikwa? Vaimboramba futi vachitanzi kukura kwaaitwa kumutaura kuti haana mubvira akaita wakomane kana kuti amusikanzwa. Asi kuti wazosvikira kuita bonde newe chii changa chaitika? Munhu anongogara achinetsa wakadzi vachimboenda wozodzoka, omboenda wodzoka onzwa kuti vatora mumwe. Ko wakatadza nei kutiza? Munhu anotyisa utatomutya tizvekana nanhasi wandotyisa. Vakakubatira banga here? Vana hangu ndibatira banga asi vaingondichichidzira. Hauna kana kuridza mhere? Handina hangu. Makarara mese kangani?
more than 2 weeks. Okay. Touya kwauri mwanasikana. Chichakaitika kwauri? Nini rabata na bamni taigara na mama. Bamnina ndo muningina wa baba usho. Taigara na mama na baba. Uy mama wangu nini wangana bamni. Sabamni na mama wangu waiti uita usho. Istata ira tata garba pena mama se bamni na cho van bata katringa. Sabani bata katringa ndati ndakuudza mama ndaida kuwaudza. Ndipaka patanzi kuenda kwa maini nako. Azandigare niwe panapa. Andina kunzwisisa. Iwo pa wakabatwa na bamnini. Bamnini ni mukadzi here? Naye. Saka pa waikubata anga ari kupi? Kandibata anga abuda. Anga abuda? Ko se usina kuwataurira? Ndakazungudza maini nacho Mai vake vaita zvechipfambi, so kuti akwanise kunatsovatsanangurira hanzi ndopa wakabva watiza nemumwe murume waenda kusvika neizvezvi hamino kwautonzi kwawatori nemumwe murume waenda ikoko achibva azogara namainini wavo. Maigara paplaza here? Kumaruzeva misha. Saka baba munini havasati wawanikwa? Havasati. Rimwe jeri rakawamirira futi? Ongoka muri yeZimbabwe ndofunga muri kunzwa nhau iri kutaurika pano, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinosiririsa. Mazera atiri kutaura nezvawo ndiwo anorwadza. Nemakore manganiwo? 14 urikwanisa 15 this year. Une 14. Unokwanisa 15 rini? na March. Ko iwe une makore mangani? Ini ndine 19 years. 19 years. Ndakatosvitsa muna January. Okay. All right. Asi tingati hedu wakura kaiwo. Iwo hausina dambudziko panyaya dzekuzvichengeta. Unokwanisa kumbomira. Ko iwewe? Ini ndine 24. Chiri tondinetsa nechekuti vaning'ina vangu havana kwekuti vaende. Ini nehama dzamama vangu dziriko kuti ndiende nawo ndivasiye futi hazviti. Kuti ndiende nawo kumba kune hama dzamama vangu nemafiro akaita mama vangu. Pane nyaya dzadziripo dzaitaurira. Mama wako wakafa? Mama vangu ndo vakashayika. Maybe ruzhinji rweZimbabwe vanogona kunge vasina kunyatsonzwisisa. Mati ukama hwenyu imimi makadai so muri 3 hwakamira sei? Tiri vana vemunhu wani asi vana mai baba vamwe chete. Mai ndivakasiyana. Saka vanga vene vakadzi vangani baba wenyu? Vakawanda, vakagara vanhu vakawandisa. Vagara nevakadzi vakawanda? Asi une here vamwe vemumhuri mako vekuti kana zvinhu zvikaoma unokwanisa kuendawo kwavari vana vababa vako ivo? Hakuna. Ndiri mukuru pawese. Ndiwe mukuru pane vese? Saka vamwe vacho vese vadika ava munosvika kuchii nhamba yenyu mese? Zvineso wandoziva ini nditi 5. Vamwe vacho vakapera kuenda namai wavo. Saka 5 vamwe vari kupi? Pane 2 kamusikana kadiki kari grade 2 neari grade 1 mukomana. Takawasiya kumusha kuti fambe nawo wangu asingaiti. Okay. Touya kwauri iwewe. Kana kuri kunzi panada kukubatsira, chii chauda kubatsirwa nacho? Ini ndoda hangu kubatsirwa kuti ndishande, nditsvage pekushanda, ndiwane basa. Ndoona hangu mari yangu yekuzvichengeta ndega. Kana anoti ndomushandira chindiendesa kuchikoro. Uchinyora masubjects akasara? Okay. Iwo ruda rubatsiro rudzii?
inini hangu grade 7 handazonyora hangu, asi kana pane anoda kundibatsira ndidzokere kuchikoro ndokwanisa hangu kudzokera. Wakabva kuchikoro rini? Pandabata nhumbu yake iyi ndopanda ndava. Manje kusvika ipapa ndopakusvitsa gore ipapa ne 11 months. Iwewe pawakabatwa, wati une makore mangani? Ndine 19. Une 19. Saka wangosiri kuenda kuchikoro kanyange pawangosati wabatwa? Wakashayirwa mari? Saka wati rubatsiro rwaruda nderwei? Rubatsiro rwandiri kuda kana pane anoda kundiendesa kuchikoro anokwanisa kundiendesa kuchikoro ndotangira hangu pandakasira. Nerubatsiro rwemwana wangu rokuti ndokwanisa kuchengeta mwana wangu kana anokwanisa kundibatsira panyaya dzemwana. Nepekugara izvo zvese zvinenge zvichida vangondibatsira unokwanisa kundibatsira. Iwewe uruda rubatsiro rwerudzi? Wangochiita chii? Wangochienda kuchikoro here kana kuti wango wakagara? Wangochiita chii? Grade 6. Wangochigona hako kuchikoro kana kuti wangochingoperformawo zviri average? Zviri 9. Alright. Saka wangochida kubatsirwa sei? Mainzwa kanhau iyo muri yeZimbabwe, tonga itinzwe, munoti kudini nenhau yakadai. Hongu muri yeZimbabwe, ndofunga paya inini ndinogara hangu ndichitaura kuti kune chinonzi mamhepo, asi vazhinji havazvibvume kuti kune chinonzi mamhepo. Ndofunga vanhu vamuri kuona vamusha imhuri imwe chete, asi mhuri yapindwa nedambudziko rekuti vanenge vachirepwa. Ndingati musikana ari kuuya uyu ndiye musikana atingati mukuru kuna vose. Uyu hake dambudziko rake ndere zviri kuitika mumhuri make. Anoda mari yekuti dai waro akwanisawo kuenda kuchikoro, vanoda kumubatsiroka zvakare nebasa. Ndo nhau yake, tingati ndo pakanyanya kumuomera, ndo rubatsiro rwaari kuda. Tozouya uyu ari kuuya uyu ni mwana wake. Mwana uyu ndewa baba vake. Handizivi kuti mwana wake anenge achimuti chii manje, muning'ina. Handinyasonzwisa hangu kuti vanoti chii. Baba vakabata mwana wavo chibharo, naizvozvo mwana ane mwana wakewo zvakare. Ndo dambudziko raainaro, ari kuti zvakare anodaka rubatsiro rwakasiyanawo zvakare, kana ndingakuti rwakafanana. Tozopedzesera uyo wamuri kuona ndewechidiki, mwana wegrade 6. Baba muning'ini, baba munini, muning'ina uraidzokera hako kwakare. Handisi kuda hangu kuona chiso chako padhuze. Uyuka tingati baba muning'ini, baba munini, muning'ina wababa vake. Baba pari zvino vari kujeri, vakasungirwa nyaya yerepu. Muning'ina wacho ndobva asaraka, instead yekuti achengeteka vana vasiyiwa nababa, iye abva apindawo futi kuvana ivavo. Pari zvino ari kutsvagwa, asi kuzikanwa kunzi ari kupi, akarepa futi mwana. Izvi zvinowanika mumhuri imwe chete. Ndipo paya pandinotaura hangu kuti aiwa kune chinonzi mamhepo. Mukada kuzvitarisa inogona kunge uri mweya wengozi wane shaisano. Panogona kunge paine munhu akapondwa mudzinza kare zvinoita kuti zvitange nhau yakadai so. Kana pasina ngozi zvakare, kusundirwa mhepo nedzimwe mhuri, kunyanya veukama, kakuti tinoda kuona vanozviti. Ndo panopedzisira paya vanhu vese vangoti uyu anorepa. Makazviona kupi kuti mhuri imwe chete inongonzwa kuda vana vayo? Vapera here vakadzi munyika? Zvinombofamba sei? Zvinonetsa kunzwisisa izvozvo. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe, taunza nhau iyi kwamuri kuti munge muchibatsirawo mhuri iyoyi. Nhamba dzedu ndidzo dzamuri kuona pachivhitivhiti. Kana paine ane pfungwa dzake dzekubatsirawo, aiwa munotibata, motiudza kuti muruda kubatsira sei.
dai zvaigona zvakare kune vaya vane misha vaya vaigona kunogara vari pamwe chete kasemhuri imwe chete vachikuchengeterai musha wenyu. Inini ndo pfungwa dzandinoona nekuti ivo pachavo vanodawo family love. Vamwe amai veuyo vakapenga, ndo zvinoratidza kuti pane mhepo ipapo. Vakapenga vakabva vaenda, anonzi mama wake ndeve kuMozambique, uyo vake vakafa. Zvinhu zvacho so zvinonetsa kunzwisisa mhuri yeZimbabwe. Ndo nyaya yatauya nayo, tiri kuti aiwaka chibatanai muvabatsire. Makadi mhuri yeZimbabwe. Zita rangu ndinonzi Thomas Machingarufu. Wazhinji wanonditi Samtoko nekuti ndakabva kwa Mutoko nichipinda munharaunda. Mazuva ndakatanga kupinda muno ndaitaura chitoko. Wazhinji ndo pakatanga ngoti Samtoko. Saka wazhinji wanonditi Samtoko. Inini wanhu awa ndakavabatsira nezuro mushure mekunge ndiri munzira kubva kuconcession kune combine harvest yangu. Saka ndakasvika paMasasa bus stop, it was 10:30 dzeusiku. Mumwe wacho ndo paakandimisa, ndikati munhu ari kumisa. Pekutanga ndakatombokachamadza ndichifunga kuti ndewaiwa vasikana veusiku wayo vanenge vachifamba vachiita zvekuchimisa mota. But ndakazoona kuti papa nevamwana amai vanga, pamwe mai vanga vakabereka mwana. Saka ndakava ndati regai ndivamirire. Pandakavamirira vakauya padhoo remota vachiti vari kuenda kwaRusape. Saka ivo vakati vari kubhadhara neiko keshi. Asi iko keshi yacho vaiti wachatotumirwa nemunhu wawaifonerana naye, nokuti ivo vaiti wakasvika kwaRusape wachaenda kuBende. Saka ndakavataura kuti handisi kusvika kwaRusape, ndiri kugumirawo macheke. Asi ndakaona zviri safe kuti ndivatakure ndivasiyire muno mumacheke, nekuti pawanga wakamira ndaiona kuti vanogona kusanganisana netsaona kana nezvimwe zvimhingamupindi because nguva dzareba. Saka ndakavatakura ndikauya navo. Mukufamba kwataiita, mumwe wacho anga akagara kumberi. Ndo patakaenda kumubvunza kuti ko zvaita sei kuti mufambe usiku. Ndo paakanditsanangurira achiti wadzingwa kumba kwavanga wachigara kuGuruve. Saka vandaona kuti nyaya yavo yakada kurema. Saka tasvika muno mumacheke nguva dzadzato kuma12. Kwabva ndachiona kuti hazvisi safe kuti ndinovasiye pabus stop rokuti waende kwaRusape kwavanga vachiti vari kuenda. Uyezve mari yavaifanira kunge vachitondipa yacho iko keshi yacho haina kuzobuda, nokuti munhu waitofonera vachiti achandipa mari achatumira iko keshi, foni yake yanga isaita yanga yadzima. Saka inini ndanga ndisisina hangu hanya nekuti ndiwape mari, wandipe mari iya iko keshi waida kutumira iya. Pandakazongobatwa netsitsi dzokuti chirega ndingovabatsire. Saka kuvabatsira kwangu kwakaramba uchienderera mberi. Ndikati regai tiwape pekurara. Ndakasvika ndikagugudzira mudzimai wangu, ndikamuudza kuti ndina amai vandauya navo vanga vari 3, vapuwa pekurara. Saka makuseni ndo pawazomuka taakukurukura zvedu tichivabvunza kuti zvakafamba sei, zviri kumbofamba sei. Saka ndo pavanga vachitsanangura nhaho yavo. Mumwe wacho achiti akabatwa chibharo nababa, baba vari kujeri. Mumwe wacho achiti akabatwa chibharo nababa munini wacho vari parani. Wachitiwo ivo wana ana amai vakasiyana. Saka kwakubva ndaona nyaya yavo ichitoda baba Andrew Neshamba. Ndo pandabva ndafonera waAndrew Neshamba wekuDrewmas media kuti havanowo here rubatsiro rwavangabatsire vanhu ava. Saka pandavafonera vati vari maRusape, vati zvazvakavasunungukira waNeshamba wacho kuti vadarike nepamba pangu mumacheke vachisangana nemhuri iri kuda kubatsirwa. Ndo masanganiro andakaita nawo. Saka ndandakakumbirawo mhuri yeZimbabwe kunova netsitsi vane rudo vakwanisawo kubatsira mhuri. Ndofunga matambudziko avo mayanzwa, matambudziko avo ainawo. Kubereka kunorwadza, kunyanyira vana amai. Ndimi makatakura mwedzi mupfumbamwe. Kubereka kunorwadza. Ndikukumbirawo netsitsi nerudo kudai makwanisa mabatsiro vana ava. Vana ava vari kutambura. Ininiwo ndakatomboisawo ruoko rwangu pandakavabatsira. Uyezve ndichazamawo nepandinogona kuti ndichavabatsira sei. Nekuti kwavanga vachienda kuti unotsvaga pamba pekuchengeta kunonzi kuBende uko vachirimawo mapotatoes. Saka kwakwa kungokumbirawo kutiwo munzwe tsitsi, teisa musoro pamwe chete nedambudziko. Dambudziko chaona ningi, mangwana ndiwo.
Saka ngatibatsirane tise musoro pamwe chete. Ane chaainacho ngaabatsire. Maita enyu mhuri yeZimbabwe nerubatsiro rwamuchawapa. Maita basa. Makadi mhuri yeZimbabwe, ini ndinoitwa Lois Makuku kana kuti mai Machinga Rufu. Ndini ndakabatsira mhuri iyi vachiti vakabva kuGuruve. Kutsanangura kwazviri kuitwa, murume wangu aibva kunana Bhinduro kwaari kucheka soya beans. Saka akaona mhuri iyi kumasasa uko ichimisa transport. Saka ndokubva amira, ndokubva avatakura. Abva asvika kunoku kuma around 12 AM. Ndokubva baba vati ndine vanhu vandauya navo, nekuti baba vanga vaine mwana wangu mukomana. Vakati ndine vanhu vandauya navo vati vari kuenda kubende inyanga. Saka ndiri kukumbira kuti muvabatsire nepekurara. Saka ndabva ndapa pekurara vanhu vai. Ndobva vati asi vanhu vachona vane nyaya dzavainadzo, ndichaita kuti muonane navo mangwana makuseni munzwe zvavanotaura. Ndokubva tarara mangwanani, ndobva ndamuka kuvaisira mvura dzokugeza ndichitira kuti kana vachizotsvaga transport vakasike kutsvaga transport ari makuseni, nekuti matauriro angaita baba zvachitoratidza kuti nofunga nemari yachona hapatorina. Saka ndandichitira kuti vakakasika kuzowana transport, vakakasika kunotsvaga transport, vanobatsirika nekukasika. Saka inini ndamuka ndichibata mabasa angu epamba mangwanani. Vapedza kugeza tavapa kudya kwemakuseni koko kuti vabude. Ndopa baba pavabva vati madi kuvashedza manzwa nyaya dzavo. Ndopa ndavasheedza vasikana vaya vabva vagara. Ndobva vatsanangura mukuru wachona ari kutoti wakakurira kwana sekuru vake. Vanin'ina vake ndo vakasangana nematambudziko. Saka mumwe wachona musikana wechipiri ari kutsanangura kuti akatanga kubatwa nababa vake ari grade 3. Iwo baba wake wakazoenda kujera. Saka nekuda kwekuti hanzi baba vavo vanochinja madzimai, vaingopota vachingovabata mwana iye kusvika azoitawo pamuviri. Saka kutaura kwavari kuita vana ava vari tokumbira rubatsiro, havana kana pekugara. Vari kuti hama dzavo dzimwe dzachona hadzichatokwanisa kuvabatsira nekuti dziri kuti makaendesa hama yedu kupi kujeri. Kozoti mudiki wachona uyu hama dzadiwa ndiye anyaondirwadza ane 14 years. Ari kutaura kuti akamitiswa nemunin'ina wababa vake zvekare. Munin'ina wababa vake vari kutonzi vakabva vatiza nemudzimai wavo kumashure mekunge vanga vanzwa kuti nhau yachona yaripotwa. Saka chikumbiro changu chachiri chekutoti mhuri yeZimbabwe dai taisa musoro pamwe chete, tabatsira, tabatwa nemwoyo wekubereka, tabatsira vana ava, nekuti mukuru wachona uyo ari kutaura wachona akakurira kwasekuru anga achitonditsanangurira kuti haasisina kana hembe dzekuti achinje, nechikonzero chekuti hembe dzake ndo dzaari kutobatsira munin'ina wake ane mwana uyu kuti aite manapukeni. Saka tachikumbira mhuri yeZimbabwe kuti tibatsirane tise musoro pamwe chete, tibatsire mhuri iyi iwane pekugara, vamwe tibatsire zvishuwo zvavo zvizadzikiswe. Ndinokutendai. Pane zvandasina kubvunza pamusoro pababa wako. Vanodhakwa here? Vanonwa doro? Aiwa. Havanwe doro? Ko uyo munin'ina wavo vanobaba munini wako zvakare vanonwa doro? Havamwe, havadhakwe. Vanoenda kuchechi? Aiwa, kuchechi havaenda, vanototirambidza. Havanoenda kuchechi. Havaenda kuchechi? Vanokurambidzira ichi? Hapana, kwanzi kuchechi koko kwamunoenda ndo kwamunozoenda kohura. Vachiita kuti vahure nevana padhuze. Zvakaoma. Ndicho chirongwa chatakupai kamhuri yeZimbabwe. Ndofunga manzwa zvataurwa nevana. Vana vanoda rubatsiro. Ko nhai vanhurume chiko chapinda matiri 14 years. 14 years. Zvakaoma. Kuoma is the word. Amen. Inini hangu ndiona semamhepo, nekuti ukaona zvakuti baba varepa munin'ina wavo orepa, havanwe doro vanhu ava. Saka mweya hwai wapinda mavari, ende vamwe vacho vari kunzi vane vakadzi vakawanda. Saka chii chazoita kuti uchida mwana wako wasiya vakadzi ava? Ndo mweya yetsvina yandirogara ndichitaura. Batsirai ruzhinji woye, mhuri inoda rubatsiro. Baba avo vakavatakura, aiwa pavo vakarwisa, vavapawo zvekudya, vavapa pekugara, vavapa chekupfeka.
ndopavakwanisawoka chivabatsiraiwo. Ndinovimba tichawana rubatsiro ruchabva kwamuri. Tinochema nemi mhuri yeZimbabwe. Ndozviziva vazhinji vanoti Drewmas Media munobatsirai vanhu. Pane pamwe patinosvikira kuomerwawo kusvika kuti like izvozvo tiri kubva kunyanga kwenhau yatakakupa iya yekubhodha iya bhodha Mozambique, uyezve tine imwe nhau yatichakupai zvakare kubva ikoko. Saka izvozvo tinenge tatoomerwawo, hatichina pekubata, asi tinenge tichiti izvo vanokwanisa vaya aiwa pindirai. Ndinoziva kuti kune mabusinessmen batsirai. Kona imi tikamboita $1 pamunhu, munoiona sei pfungwa iyo? Timboita kafandi anoda zvake wongobvisa $, unoziva ukabatsira $1 iroro rakakosha. Uye akabvisa $, tiri 5 tane $5. $5 vanhu vanokwanisa kudyawo 2 days. Asati awana pekuti tingati ndo pavanorara. Ngatimbobatsirai. Ameno pfungwa dzenyu muri Zimbabwe ndo dzandaa kutsvaga. Senguva dzese ngati subscribe kuDrewmas Media. Ndinonzwa vamwe vachanzi ndinogara ndichisubscribe, asi munobaya subscription button mangwana mabvisa. Kana wangosubscribe akawanika zvatokwana, hazvibatwe mari izvi. Ndinotenda muri Zimbabwe, ngatisanganei mune zvimwe zviro. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva, hama dzangu. Ini ndokwenda kubasa kwangu. Iwe Makwikwi mkaranga. Iwe Makwikwi mkaranga. Iwe Makwikwi mkaranga.